kugara muchigaro. Nyaya yandinonzwa panapa inyaya yamadzimai vangu nasekuru nasharukwa. Zvakatanga zvichiti muna February tiri kumba, ndaiti ndikasvika kumba ndaisvika dzimwe dzenguva mwana ari ega ndabva kubasa. Saka ndaiti ndikasvika anenge aine foni, ndobvunza kuti mama waendeko? Vamwe avandisira foni vachibuda. Ndikati vaenda kupi? Inini ndinosvika kumba kuma8 dzimwe dzenguva na7:30. Ndikati vangobuda. Saka mwana anga achitamba magames pafoni. Saka zvakatamba zvichingodaro. Saka papoint pekuti vakambondisvikira ndakagara nemwana. Hameno kwanga achibva kobva ati ukaona zvaunongoona mufoni imomo usaurwadziwa usabhuikane. Ndikati ukadzi vanongoti chii? Ndikati hachina ndaa. Regai nditongoresei, regai ndingonyarare ndingotambe nemwana. Zvadaro. Nekufamba kwenguva. Saka mashoko akataura manje akaramba chingorina musoro mangu kuti no, matauriro aita munhu pane zvaari nepaari kunonoka ari hazvisundiitira zvakanaka. So ndakabva ndambotsvaga zano kuti ndoita sei kuti ndimwane nekumubata. Nekufamba kwenguva tichifamba ndobva akazoti rimwe zuva akandita zvekundidaidza, ndakaita zvekuenda kumba. Ndasvika kumba uko mwana ari ega kuma9. Ko mama ari, mama vangondisira foni vabuda. Padzinedzi ndikati wadya here? Ndikazanzisati asati. Ndikati it's okay, mira inini ndichinoita sei kunotsvaga chekuti udye iwewe. Toita sei todya tese totangowasirawo zvatinge taziva. Saka ndakabva ndabuda nepamba pedu tichadena ndikamukoto. Saka ndichibuda pamukoto manje ndakambonambona kombi yanga ichidhiraivwa naavo. Ndikati kombi iyi ndakamboiona sana. Ndikati no, regai ndingotarisa. Saka ndakabva ndasvika nekumashure kwekombi kwaiva ndichidongorora dai so ndakabva ndaona ava neava nomwe musikana ari pasaidi. Ko ndaita chinguva ndiripo pachikombi ipapapa. Ko ndatanga kufamba nesaidi ndikati amalaidzi achandibatisa ekombi. Ko ndangoti zvisine hazvo regai ndingofambe. Ko ndafamba kuenda nesaidi. Okay. Saka ava mukanya ndova vari pasteering, ava vari pakati mai 2 hazvine zunga neshamwari yakainzi Tino, ndeyanga ari papassenger kufront ikoko. Saka ndakabva ndauya padhoo rekombi, kobva ndamira, kobva ndangoita zvekungomira kudai, kobva ndaramba ndakatarisa. Saka ndiri kutarisa kudai so ndiri kuona adzimai vangu vakadzambirira pana uyu. Muoko wake wakaiswa pakati pemakumbo pake, akaita zvekuwadzambira kudai. Saka ndamira ndikati no, ndikazoita zvekuzoda chifoni ndiri panapa pandinozomakisa. Regai ndichesei, regai ndibudise foni yangu nditore foto. Ndikati still foto painozoti flash kudai so inononoka kutora, regai nditore iri video. Kobva ndabudisa foni yangu, kobva ndabata light, kobva ndavheneka video. Saka ndatofunga kuti pamwe vachatondiona muprocess yese iyoyo, havana kundiona. Saka ndakazoita iri kurekodha, kobva ndangoita zvekungobudikira pamberi pekombi yacho kudai so. Uyo achibva andiona manje. Shamwari chinonzi Tina chikati maiwe baba 2 tatobatwa panapa. Noti nematwinzi nadzina. Ndati baba 2 tatobatwa panapa. Ndakuchibuda zvikanzi naava manje ndavakuchibuda mota meme. Uyo akuti okay bye bye. Ndikati bye bye pakudii. Mamuri tengwa dzinedzi nechi nguva panapa. Mwana uko ndiri kuona kumba ukari ega. Unozviitire? Ndikanzi hambai. Ndikati sandimhanyire. Kobva ndamira vachibuda mota vari 2 Tino naadzimai. Ndapa kombi paini kobva ndaita zvekumira pasaidi nayo. Ndikati ko muri kuitewo nguva dzinedzi naadzimai avo. Ndikazi unoziva chii? Vanhu vanongoita zvekungonditi toda maorders ezvakazvaka tinotengesa hembe ka pavanoshandira. Ndikazi handatoda maorders ehembe dzavangati sei dzandoda inini nevana vangu. Ndikati aiwa, haisi nguva yekutora maorders noi. Wangori kuitei nenguva dzinedzi nemukadzi wangu. Ndikati ndiri kutongovaperekedzawo kuita sei wasiya kunoko. Ndikati nguva dzinedzi i9 kedzi dzamuri kuona idzi. Ndikanzi aiwa, inini handina kana chimhosva namukadzi. Ndikati handina mhosva kana nechii. Changu chandiri kuita sei ndingosiya vanhu. Ndikati unoziva here kuti ndamira pakombi yako ndane 15 minutes ndakamira kumashure kwekombi.
wanaita dzimwe 5 minutes ndakamira paside pedhoo rekombi ndakakutarisa ndikanzi naye isusu tongosiya vanhu. Ndikati makuita mahouse delivery here yekuti munoenda kunosiya vanhu door to door tizoikwira kombi yacho tiite sei motisiyo door to door. Ndikanzi naye kana ini ndingoita maorders ini handiti zvinhu zvese zvamunofungira zvese izvozvo. Ndafoni manje wachibva watanga kudzoka. Ndikazi ndisirei munhu iyeye ndisirei munhu iyeye. Ndikati ko imi maakuchipindura papi. Ndikati maitu chimbonimirira chimbondisiya ndakadaro handisirotaura newe iwe enda mumba. Ari kuuya padhuze penyu ndiri kuzwa kuti munhu ari kunhuhwa doro amwiswa nani naMukanyi. Ndikati munhu ari kutonhuhwa doro makatanga kumwa doro pamba pangu rini? Hazivi. Munhu kwabva atopinda mumba. Ini chanati no iwoka ina ndezvide zvaunoita mukadzi wangu sene nemukadzi wangu handiti. Kwabva ati ndina mhosva kwazvadaro kwabva atapinda mumba. Uya tapinda mumba tese ndachandadzoka kuna vona shamwari yacho inonzi Tino. Ndikati saka iwo Tino makuita chirwere nemukadzi wangu tamba nguva dzine mukadzi wangu mumboitei mumota mukombi muri kumboita nedzei. Ndikanzi hapana chandinoziva hapana chandinoziva chinazi hapana chandinoziva. Ndikati okay chimba spika rangu ndienda hangu kupi kumba kwedu. Ndienda kumba ndiri kusvika ndikati no regai ndichifonerani hanzvadzi yamaitu anonzi Azunga. Ndikati sekuru ndiri kungoti musvike kunoku kumba so pane zviri kuitika kunoko handisi kuzvifarira. Ndasvikira mukadzi wangu akagara mukombi akatsamirana nemunhu driver anonzi aMukanyi. Ndikanzi nawo zvaitika nguva ndikati ndinotitika izvozvi. Saka tiri muprocess yekutaura naTezvara uyu obva asimudza foni achifonera aMukanyi. Zvikazi don't worry ismall. Ndikati ini ndiri muprocess yekutaura nawo wakutonditi small. Tangati chimbomirai ndimbotaura nauyu. Ndikati saka kutofonera uyu kuti small uneshuwa kuti zvawaita zvakatonaka ndizvo zvakutotaura. Achibva ngoti zii kwabva atoenda kubedroom kwabva ngoita zvekumudhura achienda kuroom. Zvisineyo ko handafonera sisi acho akuru anonzi Maitapera ndozviri kuitika kunoko. Zvikanzi nguwai wabva watoratidza kuti ndo munhu ari kutoratidza kushushikana nezvinhu neevhenti yaita. Zvisineyo kwabva tazongoti regai tichigariswa nechidare kumba kwehanzvadzi sisi bamukuru ndoti bamukuru akaroora futi kwani pazungoko ndokwatava tagara dare tikava taonesana tikati zvakaitwa nemukadzi akatoshaisa zvemashuwa. Nandine mameseji futi avaitexterana vari 2 hour akawanda. Ndikati inini handichazvigoni vaini regai ndingorese regai ndimbomira ko handambomira ita sei kuenda kumba. Ndikati chandabva kumba ukuno ndatota hembe dzangu ko vanoenda kugara namama vangu muchikaka. Zvisineiwo uyu saka ndaiti papa regai ndona mwana kuti ari sei wadyei. Saka ndaisvika dzimwe dzenguva mwana adya chingwa nechii nekubatikana kwandakaita ndikati mwana wangu wakutodya chingwa nechii ndiripo zvitiba. Ndikati no ndichandaona mama. Ndikati mama ini ndakufunga kuita sei kudzoka. Ndikanzi namama une shuwa akazvautaura. Ndikati ndiri serious. Ndikanzi dai wambogara kana kuti zve 2 months 3 months uchizodzokera pamwe munhu wako anenge achianani. Ndikati mama ndo zvandatofunga. Mama chibati kana zvinhu zvawafunga achiita sei handichakuzvigoni zvauri kufunga hatichazvigoni. Zvisineiwo patagariswa futi dare ko handati ndafunga kuti ndiite sei ndidzokerera nemukadzi wangu. Sisi vake vachibva yakati maita basa chii bamunini matikavhira chii zvinhu zvaiswa nechi nemunin'ina. Zvisineiwo ko handadzokera kumba kwaikwa ndadzoka mukuprocess yekutaura ndikanzi no imi munoti chii. Ndikati ndotozvonoti munhu akakanganisa. Zvikanzi ochitaura kuti maiti uchitaurawo kuti uri kutiwo chii nenyaya yakaitika izvi murume atizochi ari kudzokerana newe. Ndikanzi murudo kwabva ati zii. Ndikati saka pane zviro zvese zvaakaita izvi zvikanongofungawo nepfungwa dzake semunhu mukuru kuti no sorry ndakakushaishira baba chii nezvese zvandakaita kana zvese izvozvo. Ndikati it's okay watadzokera kumba. That was now munana takupinda muna August. Zvisineiwo hazvo paya foni yaya zvabviswa mameseji awa nechini zvabviswa. Ndichienda kubasa ndichidzoka musi wa5 August akabva atanga kuvatextera futi kufonera kutextera nekufonera Mukanyi. Saka ndaiti makusena achitsvaira abuda ndabva ndavhura foni yaya
ndochitarisa kuona okay foni yakadelitwa zuva rakati, call yaAwa yakadelitwa, saka iri kurecycle bin. maSamsung ese anozviita inenge iri kurecycle bin, saka inenge isati yabva. Ko ndatora foto nefoni yangu, ko ndazvichengeta. Saka ndikati mama chibabva ndakuri sei kumba, ndikati akuri nani. Ndikati chindonimirira, pane zvinhu zvandiri kumoonawo zvazviri kuitika, chimonimirira. Zvisineiwo, ko ndazosvika rimwe zuva Awa vakapaka pamba pagedhi chaipo chaipo. Ndiri kubudika, saka iye angachifunga ndichabuda nekuzasi, ndakabva ndangobuda nemukoto uya kwandakabatira. Ndiri kubuda nemukoto uyo, ndiri kusvika ndikuona uyu akatsamira pakombi paya, ari kutotaura nauyu. Ko ndasvika pakombi payo papo, chandati makadini, wabva ngoti makasimba. Ko ndapinda mumba paya, zvikanzi naye achibva apinda mumba meme, uyu achibva aenda amukanya. Zvikanzi waida kuona kuti mukanya ndeupi? Handiti ihama yedu, ndisekuru wedu. Sekuru? Ndati aitsoke hainetsi. Nekufamba kwenguva hanzvadzi yaasisi wavo vakaita accident, wainvolvwa mucar accident. Saka uyu akabva aenda kuona makuseni kunovaona kuti vari sei sei. Achibva nditaurira, achibva ati manheru acho wabva wazochuya kuma10 manheru. Asvika kuma10 manheru paya, ini ndiri mumba, ndiri mudining, ndine mwana ari kutamba magemu dzefoni pafoni pake. Chibva ndazwa kombi yapaka, ndikati injini ndoiziva, kombi iyani yamukanya. Ko ndavhura kete, ndiko ndadongora, ko ndamuna achidzika. Okay, bye bye. Uyu chibva apinda zvikaza, uri dongorera kuona sekuru. Chandanyarara. Chibva apinda mumba. Saka ini nameni chitakangoti zopinda murume yevana. Ko ndapinda murume yevana. Saka uyanga ari kubathroom. Haana natsopinda mubathroom, anga ari paneka patinoisa mabuckets. Uyu wakutanga kuzvipukuta kuzasi kwake. Apa anondiona ndikamira daisi ndiri kumutarisa. Obva apinda uyu kunotsvaga zvekuda kukavhira kubika bika. Ko ndabvunza umbobvepi? Ndikazi ndobva inoona mainoko. Mainoko nguva dzinedzi? Ndikazi handadzisirwa nasekuru apa. Okay, pakanaka. Ko ndati regai ndiende kunovaona mainoko, zvikuzo ndozonzi bamini haana kuita sei, uya kondoona ndaita accident. Ndaenda ndikatoona zvakanaka, totaura paya. Wabva ati ko ndati maiti wambosvika kuno? Ndikazi wakasvika nezuro makuseni. Havanozombouya futi manheru? Ndikazi havana. Kana mbobuda zvekuma9 kuuya kuchikuona ini, munhu anofanira kuuya kukuona ini, ndisani munenge naweni? Zvikanzi hana. Ndikati okay, neyangu ndaibata futi apa, chandanyara. Zvakundishusha manje, zvakutondinetsa paya. Saka aiti dzimwe dzenguva achifonera mukanya, aigona kuchinja kana kuti manhamba amazita pafoni pake apa, aigona kusevha kuti shu mukanya, shushainyakunu, kana kuti anga ari mazita akatowanda. Nokuti ndakatongoti mane mazita akawanda, but iri phone number 1 ndiye ndanda kutoiziva nhamba nemusoro, phone number yamukanya. Ndikati hazvinetsi, regai ndingorambe ndichingoproceed neprocess yangu inini yangotora mafoto ndichichengeta, ndichitora mafoto ndichitengeta. Rimwe zuva ndabva ndatenga chilight, ndabva ndaya nacho kumba. Ndinoti chilight ichi ndechekuzongoti kana pangoita emergency tongobata ichocho, since solar ikazongodawo netsa tongoverenga tini izvozvo, kumwana anongoshandisa ichocho. Saka akabva asiya foni mubedroom, kwabva aenda kupi? Kukitchen. Inini tore foni yangu mutoilet, ndiri kutarisa dai kutarisa dai kuona mameseji paWhatsApp. Mameseji haafunitira zvakanaka. Foni iri paflight mode pamwe chete ipapapa. Ndati munhu uyu waenderera. Mameseji akadzama iwawo zvokuti ndakambobatikana. Ndikati no, chingotora mafoto semazuva ese, ungozvishingisa uchienda. Chibva ndadzosera foni yaya, wandaenda mumba. Saka kanguva kangu aiti paya akabata, aiti pane paakazombondipotsa ndisvikira. Foni akubvunza foni yangu. Apa ndinayo manje makuseni, ndichiti munhu aenda kunotsvaira. Ndiri kuona vambotextira namakuseni paya, saka ndotora mafoto ka. Saka uyu ari kuti foni yangu, ndikati handizi. Ndikanzi foni yangu chichi, kubva aiwana. Kubva tanga kusimudza noise, makasimuka noise. Ndokuti ndakatomboti zii, kubva ndati sorry. Saka pese ndakazochiti paya manje nekufamba kwenguva ndichidiscover kuti no, pese paitaura namukanya, zuva rechino taigona kutadza kudya, ndaigona kutadza kudya sadza, kana kuti taitadza kurara.
saka anga kuita advantage yekuti ndikanetsana obva ina room ine mwana orara imomo ochitanga kufonerana nani namukanya manheru aya nekutexterana nani namukanya ko ndazobata message iri kuti so wanga uripi 4 ndikati 4 ichi ndikanzi nchinatotasa kuona kuti no i4 missed call aifonera aya kuma 5 am okay ndo zviripo. Next day futi ndabuda so ndikuna late rango jeka muroom ndikuti asa munhu ari kutaura dani pafoni nguva dzinedzi dzose tinati ano chingozvishingisi message yako uita sei unawo chengeta usatomboite sei sei kusvikira panguva yekuti ndakatanga kukasira kubuda kubasa ndikati ano regai ndimbomutsveka mukadzi ndichibuda mubasa kobva ndati pakatarisana nepabasa pavo ini ndo ndagara kumusoro ndakapfeka chiheti chihudu ndo ndaingopfeka musoro dai chihudu handionika ndo ndagara pasi ndochitarisa chibuda mubasa ndochiona kuti ari kuenda sei kumakombi kobva ndati ndichiteera dzimwe dziwanga akandoda ndangosvika ndatopa kombi peka kobva ndangoita munhu akangomira dai pakombi kobva tomona munhu ari kubvira ndikati andobva downtown pane zvo zvanadombo hodha anoziva kuti ndandotomuteera kobva ndangokwira kombi kwakutondifinyamira tiri mukombi peka tikati behavior yakuitwa nemukadzi handichatoinzwisisi zisinewo nekufamba kwenguva ari busy achidaro chapaita mumwe anonzi Babatari kobva tanga kutexta mamessage achitexterana vanotexterana saka akabva zoti makuseni tichibuda nokuti taibuda na7 kumva kumba pamakombi tagona kupfekawo kana zvekuti kuma 20 past kana kuti 10 past totazokwira kombi tichienda kupi tese kupi kubasa foni ichibva yafonwa na Babatari kwete aya manje mwamumo Babatari wafona missed call ini ndainzwa kuti foni iri kuringa tiri pasaidi kobva ndauya pasaidi pake kudai so foni ichibva yaringa futi kobva azvidzwa foni yake iri kuringa kobva ati paya ari kutaura akangodzoka 4 steps kumashure kanzi maivhendra mati kudii noti anoshandira mukadzi anonzi maivhendra mati kudii mafiga belts muna chidzoko mashure angori mafiga belts here aringotaura nezvawavo kana ati ano kuwanda kushira foni kuwa ndamuratidza kudai so ndikatikuona iri 7:23 uri kuiona saka nemamwe mashoko akabva afunga kuti ndiri kumutauradza time yekuti azotaurire bhosi wake kuti chii ndanonoka ndikati uri kuiona time foni iyoyo ndichaivheta makuseni mangwana uri kutsvaira kuti 23 wangochitaura nani ndimaivhendra yemumashow here wangochidzoka revhesi jaiva zvikanzi naye ndatononoka basa ndotodiwa nani namaivhendra nekufamba kwenguva ava Babatari kusvika tambomira ava achibvatanga kuita zvaya zvekuti ndokupa mari saka mameseji ese arimo mufoni irapai mameseji ese yandaitora nemafoto ese ari mufoni kubva kwekutanga kwacho kumusoro achisenderana mapiki anotangira kumusoro kupa kwako zasi ndikati ko muri nenzei saka uyu akazosenda mamwe mameseji manje amukanya anotsanangura zvese zviri pana uyu ndikati ko ngatimbozosvike kumba toita sei tomboonesana nezvekai ndiri kumufonera ari kubasa ndikanzi naye chii pane zvawabata pane zvaurudai taura tizi kana ine nemazira nandakuita munhu andakutoziva kuti munhu uyu ukabva kutaura dai so kumboko kwatibikiri sadza kana kuti atiite sei atimboumirira nezvacho zvina ndiite sei regai ndimbonyarare chinyaya ichi ndimbogarisike ndite munga munhu asiri kuzviona nekusazvizwa nekufamba kwenguva tafamba mameseji aya ndikuti ndikamatarisa ndavanatanga kuti kurwara ndakabva ndati uyu akabva uya kwandiri ndikanzi yes ndikati ndiripo ndikati energy yako yanhasi yakawandisa ndikanzi naye nandinofunga kuti ndiibaiwe depo ndikati depo rei ndikati takambobvisira jadeo wanga uramba uchingobhilidha zvakapfurikidza and zviri mashuwa aibhilidha kune jadeo rere akamboenda kana 6 months 7 months 8 months achibhilidha ndikati it's okay ngatiisirwe saka ufuichi ini nandiri kuziva panyaya depo kuti depo munhu akabayiwa obvious achasangana neuyu futi
ndikati aibva pamwe dhepo iri ndiri kuda kumisa kuti asaite nhumbu pane paakarara naye pekutanga. Ndikati it's okay, ngatisiwe dhepo. Uyo obva atsvaga munhu amisa dhepo fasta dhepo rake munhu ana handatoisirwa dhepo raira. Zvakanaka, hapana kuipa ipapa. Okay, so zvekufamba kwenguva ndazoti aiyo chimboya panapa chimbogara apa, obva agara. Ndikati tombogara pane zvatoda kudiscuss. Saka zuva racho kwakabva kwangu akabva kuti ndodira sei mangwana ndakanonoka kune maorders ari kuya ofuti ndandomisa nangura nyaya idzi. But it's okay, since matidzo kune maorders ari kuya ngatisengarira tozotaura mangwana. Mangwana acho kwandakasira kuuya kubva kupi kubasa. Wane nguva yokutsveka munhu wako umbowo haanawo Ndizvo inini ndoda hanomwe ndataura nangura mwacha kumusoro ndaka musora moyana nezvekumbona hama kana chii angoya mega inini ndaena mama vanogara unoya omainini moyana Hauna kutaura hama dzangu nyaya yabva yakabuda ende nyaya dzika dzakabuda haana kuenda direct. Baba vangu vari hanzvadzi dzangu dziriko 2 wakaita zvekutexta pafoni pamba pehanzvadzi yangu uri kuti hazi ndakaharaswa nehanzvadzi yako but pamba pake unopaziva zvinhu zvake ngezvomatexta. ndoda munhu wakafewa hadzadzi yenyu haina kufewa handina ndauya naye ndauya ndege kana mauya mega ndimaita turupeni ndimwapita hazvinei zvekuti haana kuzodini akana yatotexta kakana yakatosvika texi yakasvika doko rakatosvika pamusoreno. Ndakataurira bamukuru noti ivo hanzvadzi yavo yakati ivo haunditauriri direct, unotaurira bamukuru vari ikokoko, ivo ndo vanozondisvitsira so. Ndiri muprocess yekuti wataurira nyaya dzangu kusvikira papoint wakazoti munyaya dzenyu chimundibuditsai because hondo dzacho dzakushuyaoka dzakuya against me zvakutonga ndini ndiri kukupusha kuti itai zvakati nezvakati nezvakati. Ndikati no, zvakanzi ndione imimi nani natezvari nasekuru. Ndikanzi inini nyaya dzandichadzigoni but soko rinchaita sei ndichasvitsa sematsanangurira vakaita. Taifano takatanga takauya kusession kunoko last week ofuishi ndakavatatsanangurira kuti ndokwatiri kuenda. okay. Problem. Saka nyaya yako ndekuti bambo wari kudangana nemukadzi wako Ndinokutorara veisika kuti neitorara nemukadzi wako bambo mukanya mapiramidi iya taura iyo mapiramidi muri kuti mukanya hungu chakamira ndikupazwa soko mukadzi munhu ndakadanana naye shuwa asi handisaiziva kuti ane murume. okay uye haana mukutaura musati ndakaroorwa uyu musi uyo akauya akamira pasaidi pekombi rako akakubvunza kuti kuitei nemukadzi wangu ukati kudii ngozi yakasvika pakombi akakutorai mapicha akatora vhidhiyo akaita sei mukatotaudzana akatokubvunza kuti uri kuitei nemukadzi wangu. Saka nhasi ungamira iri pamberi pano uchitaura kuti wasingazivi handisikazivi kuti mukadzi wangu ndimapendakadanana naye saka wakautotoi girlfriend ndakatoto igero wakazoziva ndakazoziva kuzobva ipo pava anozombobvira ndazombotaura naye nekudanana naye ndakazondodregawo michana kuti ndazozinotoziva hano itsoke hapana from pane zvataurwa zvinoratidza kuti vaizisiva vakanza kuzondiudza kuti ndisiyana nemukadzi wangu wakasiyana here igorera bhera vakatondiudza
maisure zvataurwa nemurume wenyu mazvizwa, zvataurwa ndimako ndimukanya, zvataurwa ndimukanya mazvizwa. Muruti hatisina malisense, zvataurwa nemurume wenyu, zvataurwa neboyfriend yenyu, handikati boyfriend namuremekedzi, nechikomba chenyu mazvizwa ndizvo. Saka singoti mati muruti ndizvochokwadi maizviitire wanga asingachengetwana iye une nguva yendaishupika achiuya kwaedza achiuya nemabhuruku avasikana wepaBlackbird achiuya nawo ndichizi chengeta vana nevabereki wake ndichishingirira nanhasi ndinochengeta vana ndinodini wasvika pakudya chikafu chaasingazivi kuti chabvipa achindisiya ndisina chikafu baba watotaura kuti mangwazi aisvika mwana ndaenda kuri mwana akagara, baba wazobuda kotsvaga chikafu, mwana urarira chingwa musipo. Saka chikafu chamuda zotaura kuti mamuri kuitira kupira bota chikafu changatomboka kutaura mwana utofanidza dai mwana yanga ari pana paitotaura kuti apo mwana ndatambudzika here. Baba no chikafu, mai no chikafu, kusiyira mwana foni kuti agute nemagemuzi pafoni. Saka uyu waitenga chikafu aipota achitenga sezvaikuitwa baba. Aipota achimbotenga. Ukatoona munhu atombopota aitotenga asi munhu kwaya ende ukana munhu ada kuona usiku badzi asi munhu kwaya. The fact yekuti aitouya nekombi yakachikona yemanheru ndo zvaifanira kuti kurakidza izvo zvezvo kuti munhu haasi munhu kwaya. Dai aikudai adai akamutaura kuti mai siyanai nerombe iri, chiuyai apa mugare apa tikuchengete mweya. But the fact yakati hamba kurombe kwako ikoko ndokuchengeta urombe kwako ikoko titorisai kuti iwo dai vamwe munhu anofunga vodai vakatoona kuti apa ndokuseenzeswa kurwa kudyiwa mahara, kukokotwa mahara. Imi munoshanda saka kana muchishanda basa kwenyu muri kuenda kodi if you can't feed your own mwana wenyu one you can't feed your child basa wana tiri vacho muri kuhora mari yekuti ingavaitadza kutengera vana chino yekuti yakutoda varume. Saka muchipedza dai pakatouya munhu pana anoda kutokupai mari yechingwa munototi uya uzi ndo basa renyu rekutsvaga varume kuchengeta vana muruhurira wana ndizvamuta. Saka munofanira kuhurira mumba kwenyu ka muri mumba kwenyu hama dzenyu dzivazaisa uziva kuti muri hure wobva wakuwakirai mumba kwavo wokuwakirai imba ikoko kuti hure redu rirapa hapana mbokubvunzai kuti wapinda ndiani wabuda ndiani neproject tine project yehure redu kuchapani hai hakuna. There is nothing muupenyu chekuti unotaura zvakachengeta mwana nemari yekuhura. What is that? Ure iwe people sikutoenda kubasa usenzere sauri yako haisokwana, yechikomba haisokwana, yababa wacho haisokwana. Saka inozokwana pape papana baba watarira ndosaka ndati wese unoda ndimbuya mubonesi soro mwari yako. Isusu imi pamatondirwadza mwoyo wangu ndipekuti ndaandiri kuhura kuda kuchengeta vana. Saka imi misei muchihura neumwe murume kuchengeta vana veumwe murume. Makadi kuvhara chibereko pamakaona murume uyu haachengeti pamwana hwani makarambirei muri kubara naye muiziva kuti irombo. Iwe shamwari mwana wangu vanasvitewa kwedu unoziva sei? vanochengetwa nazo
anoziya baba wemwana wewana ndimai woziwa umwe kana zodiva pochwa sei wangorutsvaga umwe baba kuti afidhiwo unoziwa kana uri waiziva iwe kuti ndiye baba wacho sei wangorutsvaga umwe murume kuti aikofidha wana indiro kana wakarohwa dhepo ngoridarei kutoita kuti murume ndoda dhepo rei kuti unyase kufanza ukuzwa mukadzi akutoda dhepo ototi achadubara kuda kufana nevemakombi makombi ndiwo anobata kamadhora evhidei saka chingwa chichaiko makarero eshaiko nechingwa pondo vanowatoya fishi nechingwa pondo pazuva mai wokuika musana ngepondo zvonyadzisa aiwa but iwe ukaona mukadzi izwa mukadziwe ukaonawo kuita chiwindi chekuti unotouya kwekusiwa pagedhi nechikomba ndirira kwacho azi murume ukatandikatotenda yesi yatopera murudo nani yozi mukanya don't worry small asi newewo mukanya wacho waungonya kuzipirwa neya ndoto musikana iwe mukadzi wako mukanya uri aja ako uri ari kumusha kwako sauna unono mukadzi wako auipi mukanya ari kumusha kwako amusha kwako makarambana zvakasiyana saka igemu rako nokumusiya kuti wakadzi wase wabve mudzimba uyu unoonore hatichadananiba mururekereri ndakaziva kuti awatomuputsira imba ndakaziva kuti mukadzi wemunhu wapanya imba yako kanyemba yake saka uda mupawapucheniipi baba wamukanyisa imba saka uda kuti achitini manje handisaiziva kuti ignorance is no defense iwe utoti musi wese pamaiitana paita pasiti rekombi muitia zvomaita pasiti rekombi haanobvira mbokutora bao ndimhanya kumba paiti kuzera rake pauti ndimhanya kumba kubva paiti ndimhanya kumba kudii lamura kamwe vanhu vatatu arionere hati musikana ba kana vamwe vanhu vakabara vani anonga aine vana paomba ndondochimbo chitondinokuona mukadzi izwa zvemukanya dambudziko rako mukanya ndeyekuti uyu murume wakatomboonana naye akakuudza kuti uyu mukadzi wasiyana nemukadzi wako uyu mukadzi akabuda mukombi mako akaenda kumba kwake nemurume wake hanzi iwe woramba pikerere kombi ichingouya asi waudziwa kuti siyana neuyu ende wokontinya kuita sei kuisa mateksi handisi pane imwe ndatoona ikuti dai wauya nhasi ndandoda kuti kunyenga uchitondinyengawo ipo nhasi kuerenga zvakanyora ndowakanyora izvi mukanya paari kuudza kuti ndakasvika nekombi pekutanga uyu akasiya foni yake pachaja mukombi makuseri saka manheru pendakapedza basa ndakauya nepamba pakewo ndisikatozivi kuti ane murume iye obva ndatomudini obva andozwa mota yasvika obva atobuda mumba ati ndauya nefoni yako iyi ndafunga kuti pamwe unonge uchida kuzoidini kuzoishandisa anditi uyu ndo pakabuda ngemberi kwekombi but anoziva kuti ndiani ukanoti makadini vanoti makasimba here uyo obva atodini vatodzokera mumba mwavo ndaumba foni ndobva ndatodini ndobva ndatenda ndandotenda kumba kwangu saka musi uyo ari kuda kuti ndakazouya wakazondoona futi ndina uyu ndakaenda iwo ndayatakura kubva kutaundi kubasa kwavo obva nditi amukanya
unozotitakura sezvo transport iri kudini iri kunetsa ngati transport iri kudini iri kunetsa ndichadini ndozokutakura ndobe ndakaaperekedza kusvitsa kumi ndada kutochaiswa kutoti ndiende kumba aine fundi yake akagara kuti iye wakagarapo uyo akagara wachitobhuya do nyaya seanhu anoni saka ndakazoona uyu mukomana uyu wobuda chi pamberi pewe ndo pakazonitaura kuti siyana nei nemukadzi wangu ngati mukadzi wangu wacho ngeupi ndikazi ndati siyana nei nemukadzi wangu ndikati upi wacho inanozoziva kuti ngeupi iwe waifana kumuziva because shamwari uyu neshamwari yake waomba uchidana naye ndiani anganaisa maoko ake ndandisikuziva kuti une murume iwe usataura nyaya kuti azindaisa zoti mukadzi wacho ndiuyo wake ndiuyo ati because paukadzi tu wanga wagara nawo mukumbi waidana nawo ngani ne1 saka ndiye kamukadzi wacho saka ida kukubvunza kuti ndandisitozoziva kuti uyu ndiye murume wacho wakunati murume wacho ndiye chitomwe pafoni namba dzemukadzi unaisa kuzoti mukadzi wako zvisha makarambana ndipe nhamba dzemukadzi wako handina ndina kutoziva kuti unyemba kuti wakaramba nemukadzi iwo ndipe nhamba dzemukadzi ipe nhamba ndakatosiyana naye kare kare wakatine wana wendinawo it's okay nhamba yamaiumuneze mukataisa mumeseji panapa yaitozichiuya ikumba kumba kupi ndambobvira ndambosvika mumba makepo handisa ndambobvira ndambosvika mumba ndanditonozivaakamira sei saka waizichiuya ikumba ndii handisi kuziva kuti kwaizi kuuya kumba kwacho nainyora kuti airapa mubvunze kuti kumba kwaitaura ngekudii ndambosvika kumba ndomunhu anonzi babatari vari kuharare kwakutanga uchinyorana message I miss you more wotobatari hasi uyu baba inacho message ndopa ndakazochimubvunza tikati iwo munhu uyu anoziva bhodhi yako yese achitsanangura sei bambo muri mishini hakushinga mwari azokonewo kana maakudeka aure moyo wemunhu nekuti bamboka kwamakatanga muchiona zvishuwa mukadzi nyaudana nemunhu mukaenda mukamugara namai wenyu mukadzoka mukangoona ipikereri mukaitisika pazvimwe futi muri mukati mekuturwadziwa kwapaona zvimwe futi muchitoshingirira saka muri kugara mese ndakabva ndambobva kumba ndakabva ndabva pataigara nawo yese tataigara tese kwandaenda kumba futi mamba wakumba ndiri kumba izvo munomboda kuzorora futi mozodzoka futi aiwa aka no because unoona bamboka icho chitori chidzidzo kune vakadzi vakawanda nevarume futi vakawanda vakadzi pamwe pacho don't take advantage yekunzwisisa kwemurume because murume akakwanisa kuti wamukanganisira woti yes okay wandikanganisira okay sorry alright fine ngatichiende mberi unofanira kuromboziva kuti murume uyu chati andiregerere chii kukuregerera hani kupusapa because toona murume uyu angachiuya pamba achisvika mwana ari kutamba nefoni hana chacho anoita sei unobuda kutsvaga chikafu wouya iwo but kumbofunga kuti asi chaizvo kana ive nyama mwana wangu mwana zvinhu zvaakaona ari mudiki diki hazvibvi mumadziso ake hazvibvi mupfungwa dzake achazokutaurirai mwana uyu rimwe gore kuti asi mai zvamaita mudhara imimi zvamaindiita zviya muchindisiya mandikandira foni ndambe nefoni apa tike kusiya foni yange iri kuti dzikasvika dzikada kuti dzitsvage kuti uripi inozi foni iri panapo saka hautresi saka nyaya imonde kuti munhu akaenda anodzoka nguva yaruda ndosaka isazoziva kuti ndaenza chayo apulani mameni
It's not good. You are only by you are a mother of you are a mother of 3. Sei usingaguti bonde. Una mushonge. Kune zvimapirisi Turamba tikuparidza mazwa ese panapa. Siyanai nezvimapirisi zvamuri kumwa izvi. Siyanai nazvo. Kana mweya simba rako rakuneta kana wanzika 1 per week. Ndizvozvo adjust to that 1 per week. Kana kari pairi per week, kairi per week. Kana ndazwa wapata for nhasi, ndizvo. Adjust to that. Because zvinoitika ndechekuti zvakafanana nemabhavha chaivo. Mabhavha ukatesta rakaita green, wotesta raita yellow, wotesta rati mukata mukata, wotesta nemukati mutsvuku, wotesta kuti nemukati rewhite, wotesta nenyama yakawanda mukati, negwavha rimwe rine nyama shoma mukati. Unopedzisira wakuziva kuti rinotapira kudarika mamwe ndii. Asi kana rinotapira maningi irorero risiri muyadhi mako, riri kunext door, unopedzisira wambavha. Because uchatoda gwavha riri kunext door, uchitadza kujairira rako gwavha riri muyadhi mani. Mbuya chachakupengesai kutesta nguva yekutesta yakakura. Maifana kunga makatesta varume wese vamunoda musati maroro. Musarudza chaichaiyo maita anokugutsai, unosvika pamwoyo pamunoda. Ikunoti munotora kumuita murume wekutora kugara naye mumba wekutenga chingwa nekutengera vanapukeni. Iwewe wochiti kuna nhingi unofanira kundifadza kana muda wafadza. Wana mukanya hawasiyo wakaonawo zvakaorera zvindori muroti. Wenotorawo wokanda mukombi. Wanozozvionera mberi. Saizvozvi manje wakunoriya zvimukombi peya vandi parira. Kana wazi mukadzi wemunhu uri mukadzi wechii? Wemunhu. Chikanganwa zvese zvakasangana nazvo. Ndo type dzekuti uri pamusoro pake akutanga kufunga John wakarara naye pombi. Ndo type dzacho. Ende bonde mubata nake. Wozipesi paurara naye kutofunga dayari John, dayari mukanya. Mukanya wadayari ujamba kubva usiku kachidzika. Dayari mukanya udayari debate wese kurira. Iwe wangu shumba uzondogara undohonya pamusoro pekuti iye munhu unoda kujambirwa. Bam. Sazodaro. Respectai marriage dzechii. Hatori chamisi kuti mukadzi wenyu akaenda pamwe dambudziko renyu rakaita kuti ndamba nemukadzi futi. Ndiro iro riri kurana nevakadzi wavo. Ndosaka ndanga ndine shungu kutaura nemukadzi wenyu ndiyazozwa kuti chii chakanetsa kana chii chiri kunetsa kana chii chiri kumboitika. Kuti muri iyo here maiti makanaka. Asi mhosva yekubambona kuziva hawaiziziva. Ende mukadzi wako aitoziva ini zvokuti wauziva zvina basa. Mukadzi wacho waungaurara naye angaruziva kuti mukadzi wemu. Yona mtoto akarovera. Wakamutaura here kuti wakarovera. Uri mukadzi wemu. Wakataura here. Hauna. Because waifana kutaura kuti azive kuti aifana kungwara. Saka ukufamba wetori musikana. Saka wakadini wakamutaurira here kuti zvati kuita zvini ndiri mukadzi wemu. Munhu akasataura kadzeni ndoti chimai. Uri pamusika chete. Pamusika chete. Adapwe. Ndizvo. Respect the body yako man. Why can't you just respect yourself? Respect the body yako.
Kuti bhodhi yako haisi kuti mhesa rufamba, murume sarufamba muchikangamiso kuzoda hazvipi. Hazvipi apa. Kushoresa murume wako ndikushoresa iwe pachezvako. Ataka kushorwa ndiwe, murume asati ashorwa. Indoga ndakataura pano. Unozwa wakadzi achiti, kana ukahura nei ndotohurawo. Ndoti wakadzi ukataura ukazwa mukadzi atora statement iyo utaura kuti wakapusa. Because kana uchihura mukadzi uchida kuti murume arohurawo. Pane chimwe wani chinongondisekesa. Paunenge wakarandirwa ne95 kg dzangu. Handisi ndiye ndakarandirwa. Anenge akarandirwa ne95 kg ndiwe une basa rekuisumudza 95 kg. Nekuifadza 95 kg. Kufadza tani rawo. Ndiwe. Ikaita 110 kg iri pamusoro pako ngeyako ndiwe unofanira kuifadza. Handinibe Ndorupera. Saka ukanditi inini da kumufikisa ndokudaudana nomumwe hauna zvaita uri kuzvifikisa. Izvo zvandoona ndimukanya mukanya paangajamba angajambira uyero angasajambira uyu aijambirani iwe. Saka uri kutoda kumufikisa papi chawamufikisa umufikisei. Ndazva kuti munhu wakatoya vhosika kokutanga kutora bhaketi kokutoenda kokuti kapa kogeza hazi zvikangogezwa zvazvenyowani. Hapana zvakadii zvakadaro kana atini zvakadaro. Hakuna chinhu chinozanzi ndamufikisa kufikisei. Hakuna unenge wazvifikisa iwo. Asi dambudziko rangu manje ndekuti zvawairana namukanya waipfeka kondomu. Iwe mukanya. Zvawairara namukanya waipfeka kondomu here? Mukanya waipfeka kondomu? Mukanya wakapfeka kangani? Ndati wakapfeka kangani? Mukanya urufungiri kuma kumushure makarara mese muri kuenda kwenga makuenda kwamugani wako kwinonzi kwemwa makuenda kondomu here? So ndaziya sei ndakakuona kwanga usina kondomu. Techikuona baba, techikuona baba, techikuona. Baba, techikuona. Wozwana mukadzika ashandisirwa kondomu ka wosvika kumba ubva watanga kubva yakupata bhaketi kumhanya kunyepa Amadi ndila depu pamusoro pazo depu yekurarwa nekondomu. Ukawamuda aita mabhalansi ndani wakati wanafunzi pana badika napana zvirwere mukuyu njamuraisa kouraisa Jesu haka kouraisa Jesu uchauraisa vanhu washaishei munhu kuita murombo imhosva here? Kuita murombo imhosva here? Muruti murombo hachadyi here? Murombo hawigwi here? shamwari ndinobaaakuya pamberi apo visa upi toto vanhu vakuone neunhu wavo iwe uda kuhwanda unonyadzisa uri kunyara usanyare maunhu wako hwausa panapa iwe mukanya wati mukadzi wako wakasoenda wakaenda ngenyaya wainorwara zvisikazvisikirwa saka vazvine chivanhu chekumba kwavo saka akaenda kumba kwake. Saka uyo haana chivanhu handichadanani naye zazvitatande zvezvizvo tikutaura nezvawakaita zvoticho zvizvi hai zvatinani basa nazvo
Iri shamariyo izinesa kuti munobva panapa chitsvaga izuva ndemoteswe uone kuti chiraipo necessary nemunhu warugara nayo necessary enda uteswe uzive status yako because munhu wako uyu hatembekiwa. Saka anyway iwewe mukanyi wakupwanya imba yavanhu wakapwanya imba yavanhu mese munofana kuteswa newe pamutemo unotoenda kuteswa naye unoteswa kuda kuti mukanyi kana mukanyi akatozodzoka kuti azive kuti wakambomira sei zvomaita nambishi makambotesera mukanyi akaona wakamuinfekta anogona kukusungisa kana kukusuwa anditi because pane zvongopinza munhu mudhibhika uchiziva kuti ndiri kuurayisa vanhu munhu ari innocent womuinfekta unenge uri pakutouraya munhu kandi hazvibvumi mutemo kumatare zvitariko zvokuti unotosungiwa iwewo for deliberately infecting somebody anditi saka munofana kuteswa mese tozoziva kuti zvinobuda zvakadii. right anyway mukanyi wakapwanya imba yemunhu kubva pane zvatataura tatoona kuti waizviziva but wangoingoita huguru wanga wasangana hako neweekling nasikakwanisi kusumudza dombo asikakwanisi kusumudza chibhakera asikakwanisi kudii ndiwo wanga wasangana naye dai wanga wakasangana nevamwe zvakaita majaida uri wakapukanyirwa pasi ukakuwa jaindi uraimbokusiya pwanya saka wakasanganawo anyway but hatikubvumidzi kuti take advantage of that hazviiti saka uchapa bamba mombe 5 kana the equivalent of $350 per month. 2 dzazvinofana kudzabhadhara by end of July. Pano dzobhadharwa pano kana uri murume usabhadhara tozoonana kana wati hausudi wakubhadhara tozoonana then imi mbuya yedu mapwanya imba yemu deliberately knowing very well they are married to man moita unzenza exposing your husband kuzvirwere zviri pasi pano and disrespecting your husband ngurumano yako kuti buda mumotikari iwakagara mumotikari wakaisa maoko ako pakati pemakumbo eumwe murume wako achizviona unokwara mombe 3 unofana kubhadhara murume wako or the equivalent of mombe 2 idzodzo dzinofana dzabhadharwa by end of July 1 yacho by end of August inofana yabhadharwa zvekuti muchiudanana kana musiudanana that's not my day madzoka mumba kwenyu munotaura naikoko kana vaudzokerana futi sogara muchingodzokerana muchirambana muchidzokerana vamunoita itai zvamunoita ndezvenyu dare rino handipo kurambanisa vanhu asi ini chandoda kukudza chii vana wangu vatatu vamuinawo munoziva kuti vana ndevehurumende basa renyu chete kubara imimi asi vana ndevehurumende kana mwana atobarwa wavo hurumende yabasa rehurumende kuchengetedza vana iwavo saka inini sehurumende handibvumi kuti vana wangu vatambudzirwa wamakandibarira chiendai mogadzirise kunze ikuko kuti custody yevana ndiani chaita sei chadii moenda kucivil court kana iri maintenance kana iri chii kana mapa custody kuna baba izvo zvazvo chakatoenda kumaintenance pane mari anongoiswa vakakupera kwemwedzi wapi wana wako wanike kugara pakanaka here vanogara naava maitwa charugara nani anogara ega but is the environment conducive
mwana wachisiwa chiona foni environment iri conducive here kuti vana vanonzi vano vari kugara namai kana baba because kana ikwanisa kuti naendo kunga hakupamba iwe utoripo wati more ustoripo. You need to go revisit that area kusivo court motaura izvezvo motarisa zvakanaka pachikastodi wani When very safe. because zvaizamkonzeni nemamira zvakaita mai vachida kufara mai vane zvakawanda zvekuita zvavari kufunga and because of that we are exposing mwana kumadangers akadii akawanda. Mwana ngawaende pakastodi yamubereki chaichaiye anonyachenga Niki. That's part when over some honorable nani. Wana ugu. form 3 makore mangani 16 still a minor. Asanofunga iwe na mai achite zvakadai. No, it's okay. And it was an end of July. And next case, Disgusting.